ZANU-PF munhu akavhotera ZANU-PF chigumba ranozeka isosi chigumba akanyarara vanoti isusu tosapota vamunaka gondo wakawina futseke wenyu kuli NTV atibatike zvechopu vanhu vaya vatotanga mhanyai muone zvavari kuita kuno. Breaking news: President Emmerson Mnangagwa through his advisor Paul Tungwarara has today provided the vendors of Glenview South with a $200,000 Presidential Empowerment Fund. Glenview iya yadirwa shuga. vanouzi Glenview marombe hapana munhu apiwa $200 kuGlenview. Musatijairire, munotijairira zisingatomboiti. Ndataura navafana ngo Glenview va 200 yacho yasiti yasvika. What are you guys talking about? 200,000. Yay. That's 200,000. Yay. 11. Nasi 11. Mangwana ndi 12. Glenview kwacho kune ma election. Munotijairira. That's 11. Munotijairira. Munangagwa wasatijairira zisingatomboiti. Nasi ndi 10 baba. Nasi ndi 10. Yes. Mangwana ndi 11. Yes. Musi wa 12 kuri kunzi kune ma election. Yeah. Inaso vati taisa 200,000 Glenview. Yapo unani? Yapo ani. Anzi madzimai emomo nemayouth nechi. Futseke wenye madzimai budisai mari yacho tonoti yapindere mu society. You know, people are suffering in Glenview. What are you guys talking about? Nasika Glenview ka geto. Arisimbori geto kumbeka ka Glenview. It's a small location. Glenview macho amtori na road. Hamuna road but unozoka chinzi taisa 200,000. Ndozo zveku HICC. Sekunzi tapa mayouth matractor, tapa mayouth mari. Vanhu vada kubvunza mayouth acho kuti makaitirwei. Mayouth ari ikoko kubridge kwakurwa mutori. Hapana chavakapiwa. Zvimayouth zvembanje. Ndiani muyouth wakaona akatenga chinhu akaita something new. Amayouth anotenga zvinhu ariko isusu vanoshanda kwete mayouth eZANU-PF. Imi inzwai mayouth mukaramba muri vanhu vanosapota ZANU-PF muchafa muri marombombo hapana chamunogenda. In fact kuZANU-PF hakuna chinonzi muyouth. Muna ne 50 years kuZANU-PF muyouth. Muna ne 50 years kuZANU-PF muyovheti. Zvinongopiwa vanhu vamwe chete. Zera ravipi chiwengerere muyouth kana kuZANU-PF. Semu vanhu anonzi muyouth ndiye muovheti futi kana uri kuZANU-PF. Saka muzera kana uri muyouth ane pfungwa dzakakwana uri zera rangu siyana neZANU-PF kana uchifunga because hauna kana chaunobenefita chako kuZANU-PF. Unozongoudzwa kuti hande kwakati torova vanhu wotengerwa zvidoro vanozviti zvimanyati zvimadoro zvedollar for one. Unomanyati unomuswa nyati Tungwarara hatombomwe nyati yeye ari kukuza. Imi guys niki mangwana nezimusoro rake akamwanyata nomotofa. Mwezve. Imi modzi muri kumuiswa nyati akuna Mnangagwa akamwanyati uya Mnangagwa hamuke makuseni mangwana. I'm challenging you guys. Mnangagwa ngamwe nyati munoti mangwana nomuka represent. Anenge atofa. Modzi mimi mwai kuti mutambise future nyu hapo. Tseke wenyuzwa pane mimbu. Ende rafe vanhu vacho weZANU-PF. Unoona munhu ane 40 years achitamba pamusangano weZANU-PF ari murume mukuru achitambira utapiwa bucket nelofre chimwe chinoita mari zveku chimwe chinoita mari vanhu veZANU-PF muri kutuka zvinhu zveku chimwe chinoita mari chingwa dollar 1 US bucket inoita mari 1 American $2 kana dollar 80 aitosvike $2 ubva waenda unotengesa future yako neyemwana wako nevazukuru vako nekuda kwedollar 80 nevazukuru vasati vatozvara. Apo rafe yacho ukasvika kumba landlord anenge achida mari yake inongochitiza. Unozoti vanhu vacho vazhinji anotoenda kumba na 12 dzeusiku landlord arara mangwana makuseri na 4 anomuka achitiza. But ukamona ari musangano weZANU-PF ene vese unozwa chinzi tiri mayouth eZANU-PF ndichairman weZANU-PF ndikupa vanhu mastand but mutarise munhu yeye kuti ane stand here anenge achiloja anotenga nestand koi dzavanenge vachiti tikupa vanhu mastands tazodeso tazobudisa mari dzakati ukaita 200,000 paGlenview hapana road ukaenda ende kuGlenview kwacho kana muchida mangwana ndisvike paGlenview pacho ipapo ndotanga kutora road hatitouye kuGlenview bosi zvato zvinhu zviri paground. Vanhu kuGlenview hamuna chamapuwa futseke munotora Tungwarara muchitengesa future. ZANU-PF ngaidyiwe futseke vapane muri marombe hapana. Glenview kunotongwa neopposition, so-called opposition. Let them continue to do whatever they've been doing. Nonsense. Muda kubvarwa zvinhu zvinondibatsiridza kwagara kunotongwa opposition
tungwarara anatobvuta siti iroro tseke wenyu makadhakwa seregi mimi ivo vanhu veglenview vakatodhakwa hakuna bozi iwe ungaudzwe kuglenview ukatonotarisa hakuna road izvozvi glenview hakuna road kuglenview kwacho mvura yepatepi yakapedzera kuyarini unobudisirwa chibhana chakanyorwa president vabudisa 200 president vani kuzimbabwe tisatana president. How can you be a president usitadza kugadzira economy yenyika? Nonsense. We don't tolerate that. Mnangagwa, we don't like you. Atitokude mdara, atikufarire. Unotodza kuti Mnangagwa Zimbabwe une president upi? Tsvangera ndakapedzera kuti prime minister ukoko. Nonsense. Asiri ndazo kuZimbabwe une president tu. Kuna president wenyika na president wevanhu. Saka iwe unosarudza kuti uda president upi wacho. We'll talk about it. Kana zvakadaro ngatinyarira nyaya yemapresident yatizotaura. We all love president wevanhu nditi. But ngatiende pane imwe nyaya tizotaura. Because everything kuti mozotononga kuti sina kukwana futi. Unoza facts, facts anoshanda. Saka iwe kutira kutaura ichi. Ndina chandikutira kutaura but ndingoti ngatinyarira nyaya yemapresident. Ausura unza chimwe president. Ngatitonyarira nyaya yacho. Pane imwe nyaya iri kunzi Vakembo Muhadhi vakataura kuti havachakwanise kushanda nekuda kwekenza. But nyaya iri kubuda iri kunzi Christopher Mutsvangwa ndiye anoda kuti vaVP. Nani? Zimazitama zimusoro zidzoro. Christopher Mutsvangwa, you will never be a vice president of Zimbabwe, because once you become a vice president you will be automatically be a president of Zimbabwe. Because you want to wake out kuti ngatitodzima muchiwenga tikamudzinga iwo ndowanga first VP kutseke. Mutsvangwa wakarwa hondo ipi painhingina waiverenga magaro uchiverenga mavhokabhulari ekutaura chirungu hakuna. Wakarwa hondo yemavhokabhulari kwete hondo yechimurenga putseke. Iwe Christopher Mutsvangwa, gara uri rombe, you never ever become a acting president of Zimbabwe. That's all I can say for now. Christopher Mutsvangwa aufokata acting president. Handisi kuitira president, handingambotonga naMutsvangwa. But Christopher Mutsvangwa ndiye ari padhuze naEmmerson Mnangagwa wekuti obviously Vakembo Muhadhi. Aiwa, mukatoti Christopher Mutsvangwa ari padhuze takusiya politics. Saka vari padhuze ndiani? Bozo anatagwirei nechivayo mbavha dzinomba matenda. Ona tagwirei nachivhayo vari padhuze. But tagwirei kwachiri kure zvekuti havakwanise kujamba step ivo muti wato vice president. Havakwanise kujamba. Central committee member. Aiwa haangobve kokongoniswa vice president. Why? Azviti. Vanhu vangani vakaseva mugovernment. Politburo member next week. Is it next week or after 21 days? Tagwirei anenge to central committee member. Saka muguru ane ko vakaseva kumashure uku vanenge na 4 years. Vane basa rei? 4 years kana 40 years? 4 years, 40 years, 60 years. Vane basa rei? Iwe unozoti ndiani? Imwe nyaya inondinetsa ndiani? Avakawa mazite. Ngataure zita. Vane basa rei hatina tosvika kuZimbabwe ndiani wacho? Saka iwe uri kutira kutaura iwe nyaya yako iri pakuti munhu ane mari ndiye anokwanisa kutonga Zimbabwe. Munhu asina mari yakazviti uri movheti uri rombe haukwanisi kutonga Zimbabwe. Zotoenda kuhondo unongochitozi uri rombe haukwanisi kutonga Zimbabwe. Thank you very much. Thank you. Mnangagwa is very desperate for support. Mnangagwa respects anyone who is willing to respect, who is willing to support him. If you come out ukati iti 2030 chero uri mbavha chero uri mhondi chero uri rombe anokuudza kuti ramba uri pauri papo, ramba wakadzvanya, ndoda support. Mnangagwa haana kana mbudzi. Jobs kala akazvitaura hakuna dhongi charo rinoenda pachigayo noti oho rikavhotera Mnangagwa. As long as iwe utori something chauri kutoda hakuna munhu anovhotera Mnangagwa. Munhu akakwana chache anenge achida kutotsvaga mari, connection, umbavha, urombe hwekuti anzi kana kuvhara mhosva yake yakatadza. Mnangagwa is desperate for support. Mnangagwa haana munhu anomuda, saka akatoona munhu anoti inini ndinoda kuti ndakufarira kuti waimba pamusangano ukafarira Mnangagwa unoona mukomana uyo anopa vanhu mota unotenga ndatoibhadhara mangwana. Ndokati mwoyo wangatukireza nipe ndanopiwa mota
yobva itongeza NPF yakanaka kuti vanhu vanomufollowa vabva vainonge yakanaka of which iye ari one ndiye anenge abenefit bcause kudatesa vanhu vacho vari kupiwa zvinhu vanhu vazhinji vasi vari kupiwa zvinhu haasi kupa munhu ari kubvira muscratch ari kupa munhu agara ane vanhu vanomutera kuti vanhu ive vamutere basi ini ndiri munhu ari nomawo ndakakwana handingati ini ndotera munhu because apiwa chinhu NPF nisingaidi ene vamwe vanhu vane problem vanhu vemachechi kumachechi ukokoko muchasara muchiparidza namunangagwa muchapedzira makuparidzira munangagwa imwe nyaya siyana ine nyenye yokuti mukati independence moina makapfeka regalia kana chitonzi independence regalia kuindependence wenyu vanhu vanoda kuindependence makapfeka regalia independence is for the people of Zimbabwe. How can we tolerate such nonsensical things? You know, independence is for the people of Zimbabwe. How can you tolerate yona usapota Mnangagwa pa independence unopengerewe magamba akaenda kuona chitarurura Mnangagwa rewe muri right remwe futseke gamba rakavahondo ndimudhara geza vamwe vese vakafa ende anozona anondonzani sheu animozana sheu chi akatanga bomba pozara sheu saka uchinzwa paanosvika noti muri yeZimbabwe ndini wenyu geza bombshell wotozoti comrade anenge abuditsa ozosara isheu zvinogona kuti makwati zvakavai ukamenya nzungu otora nzungu ri mukati osara nemakwati thats sheu bomb ozosara sheu mozotsara nhasi motodzoti hanzi geza haana kurwa hondo hanzi pfeke pamberi nageza vanhu vekuzanu-pf muri vanhu veku-mm kana muchiziva chinonzi uri munhu anondoziva anofunga ukabatanidza mawedzi iyayo uchatozoziona kuti ndimi vanhu vatotaurwa ipapapa ende kemusiyaneka unhu kenyu kekuti mukanetsana nemunhu munotanga kuda kutsvaga kuti haana kurwa hondo aizodeso imi mocho makaenda kuhondo here makambotiudzirei kuti akarwa hondo makambotiudzirei saka imimi ndimakaenda kuhondo here okay, let me tell you something. We want to eradicate ZANU-PF symbol. When I'm talking about eradicting something, totara kuti kudzura kubva kumidzi, todzura kubva kuivhu racho ranga rakatakura midzi yacho, tochera kubva wakambona inonzi ziburi, ndiro tinotosiya paZANU-PF. Totoisa mamwe mavhu paziburi racho. Totsindira makadhakwa nezANU-PF futseke kana muri vanhu uri munhu weZANU-PF futseke wako kana usingade ZANU-PF ibholaika kana uchiziva kuti uri munhu weZANU-PF usatoone vhidhiyo redu atakana basa newo futseke wako futseke wababa vako vambuya vako vasekuru vako vambuya vadziteteguru vako ende imwe nyaya usina kuvaudza fesi yedu maiona hatisi kutya muri kutozoona uri kutyerewe kutyani hanzi ZANU-PF inotyisani amen ndozvavanotauratisi kutya hapana kana chitiri kutya hanzi ani makatifonera last week putseke makatifonera uyai kunoku kuti kupei mari putseke wako nemari yako nevadzimo vako neababa vako nambuya vako hatitore mari inobva kuZANU-PF isusu we are for the people. Munondifonera muchiti henzi tikukuda kupa 4,000 US putseke munoda pakashandwa kudhara unonipa inini 4,000 US. What is 4,000 US? Yei wambona zita rakanyorwa pa rinotambura 4,000 US zimusoro rambuya vako nemunhu akutuma wacho futi putsaka 4,000 mosara muchinyatsofunga amatotoona isaini osa ZANU-PF yacho haitombonyanya kutyisa panoona munhu achiti ZANU-PF inotyisa ZANU-PF inoteso takoti zvinotomboonana mucomment section munotosenda kuti tiri kukuona tichadhila unodhila neni Zimbabwe ndakapinda muZimbabwe kangwani every month ndiri muZimbabwe plus mhosva ndeyei haisi mhosva ini ndiringoda handidi ZANU handii ona kusaida kwendinoita ndo zvakangofanira kutaura kuti nini handiende kuchechi yakati ndinoda chechi yakati
ichoice yangu. Handidi chemugodi. Ndinoda chechi. Handidi chekumakandiwa. Handidi chechi handinoende kumasowe. Ndongoti ndoenda kuroma. Bosi ndo choice yangu. Ndikangoti handishandi. Handina mate chechi dzamotoziva. Bosi kuroma kwacho kuti ndaumwe tisingade. Saka handitoende chechi. Ndotoenda ndafunga kuti chechi. Ndoda chechi ngade pasine inoti pasine zano. But imi machechi ukanovhura chechi nhasi ndifonere nhamba dzangu puhwai nanyaya version moti nyaya version tikumbura nhamba dzekuclient dzekuti anzi tata hatide zano kana ukatochata ndokona kusponsa muchato wacho money chimwe chinhu chakatotishayisa machechi muZimbabwe. Tikatoyouya kuchechi kwenyu mutanga kuparidza nezvamunangagwa kuti muri kupiwa mari kuti mutitendeutse. Ore chimbondivhurirai vhesi remubhaibheri rakanyorwa kunzi Emerson Dambudzo munangagwa sezve munenge muchiparidza mondiudza periri nevhesi racho ndoriziva toziva kuti zvemuri kuparidza ichokwadi. Ndikangoona kuti mukangotadza kundiudza kuti pane vhesi rinonzi Emerson Dambudzo munangagwa vhesi chakati kumamheno rinobva kwakati toziva kuti muri kunyepa makatengwa. Pane umwe mota 2 umwe bvapo futi mota 2 dzimwe dzikatobondera futi mwese muri marombe vakomana hatiuye kumachechi kwenyu vharai futsek makadhakwa ende vanotovatera vaudza kuti muri mazongororo muri marombe mazongororo zizongororo reazihombe wakambona zizongororo nemazikwati ebleki eblue futseke handitodi kana uchizotonosapota ZANU-PF usaone mavhidhiyo atitoita panapa futseke wako nevadzimu vako zimusoro futseke bozi uri ushandiswa. unozoti munhu anokuunganidza iwewe akangokuunganidzai mukasvika pepe mukataka kuita zveubenzi zvemune muchite zveshe achingobva ipapo anengatopedza basa rake yake mari yake unopinda. Imimi zvekuti masiya kumba usina hupfu masiya kusina mari yemuriwo hanei nazvo bosi yeye rake basa ringapedza. Asi chinozotinetsa ukafamba murodhi yese muZimbabwe ukati wakavhotera ZANU-PF unomushaya kana munhu wani akavhotera munhu akavhotera ZANU-PF iso chigumba akanyara isusu tosapota vamunangagwa ndo wakawina futseke wenyu